Muri Zimbabwe kwaziwai nhasi tiri kubocha kwa Marange muward 17 mubhuku rasabhuku dema handitika. Tashanyira hama yedu panapa. Mukoma makadi tofaraka na makadi aiwa tripedu. Tinokumbirawo kuti muudze ruzhinji zita renyu. Ini ndinoitwa Tinotenda Dema. Alright. Mune makore mangani baba? Ndine 42 years. 42. Alright. Tinokumbirawo kuti mutiudzewo dambudziko renyu muchidimbu kuti idambudziko rei uye zvakare rakatanga rini? Dambudziko randinaro idambudziko rekuti kubva mu west kudzika kumakumbo hakushandi, handikwanisi kufamba, handikwanisi kugara kana kudini. Rakatanga muna April gore rapera. Matangiro rakaita zvakangotanga chingori chiwewa chichikwira chiwewe chichikwira pichakasvika muwest umu ndo pendakatadza kufamba kana zvibatsira kana unzoti ndauda kuenda kutoilet handinzwi kana unzoti ndauda hapana zvatondombofila kana unzoti chinhu chirudini hapana zvandatombonzwa. Alright. Madokta wakati dambudziko rinonzi chiri? Madokta akati dambudziko iri rodotohwa scan. Unofana kuskanwa backbone yekumusana iyi. Hanzi pane pipe inofamba ndiyo mafiri iri kumusana uko, saka otherwise ndiyo yakabloga. Ndiyo inoita kuti kudzasuku kufunction. Saiwo wakati dambudziko roda mari, ndakabva ndashayiwa mari yekuti ndienderere mberi kuti ndikwanise kuzorapwa. Mari yesikana yacho ndakaishayiwa. Iyi hospital yepapi yamakaenda? Takaenda paJena hospital provincial hospital kwaMutare. Mutare. Okay. Saka iwo vaisakwanisa kuzviita ipapo here kana kuti chi? Waitisi skani inokwanisa kuskana inowanika kuHarare kunonzi kuBaines. Ndo matauriro akaita akati hapana apa hatikwanisi kuzviita. Okay. Saka sei mimi musina kuzoenda kwaitaurwa kwacho nemadokta? Takatukundikana panyaya yemari, zvinhu zvinotimirira mushe, mari hatina, tingoro vanhu vanongorarama upenyu kundoshupikira. Saka mari dzacho dzakataurwa dzai mari dzakatiremera zvokuti takabva tamugumira ipo zvokuti nanhasi uno handina rubatsiro rwandinarwo. Alright, mari yacho muchiri kuirangarira here kuti mari yacho yakanzi ingave mari yamakakundikana imimi? Mari yacho yakanzi munhu wetakapedzisira kurifeya ikoko pane 3 years akaenda akadzi 800 years. Okay. Ndo mari yakanzi ndo mari inokwanisa kuti abatsirikane. Okay. Okay. Saka ndo yamakashayawo panguva yacho kuti muende ikokoko. Alright. Ko dambudziko iri rakazinyanya kuita serious rini pamakatanga kutadza kufamba imimi? Ndakandoita 1 week rakabva ratangotongoita serious kuti handichakwanisi kufamba, handichakwanisi kudini, ndo pendabva ndaenda kuchipatara. Okay. Dambudziko iri risati rauya iri maimboshanda here kana maishanda maimboshanda kupi? Ndisikashandi, ndangoita basa rongorikichawo ngoto ndikaziva ndisusire garden ndoenda munhu akati uya undirimira apa ndongorima ndokurarama kundaingoitawo. Okay. Mune mudzimai nevana here? Ndinowana 4 asi nemudzimai, asi pari zvino mudzimai wacho akatoenda kumusha kwawo. Okay. Chimboenda koona kuti zvakadini bozi zvinhu zvaya zvarema. Okay, ndiri kuona kuti kunoku tiri kuruzevha hamunawo here zvipfuyo zvakaita semombe, mbudzi zvamungakwanise kutengesa kuti mukwanise kuwana mari iyoyo kuti mubatsirikane? Hatina. Okay. Hapana chatinacho. Alright. Okay. Muri kuda kuti kudii kune vatariri vari kuona vhidhiyo rineri, mashoko enyu amungade kuvaudzawo?
Ndoda kukumbira kuti mhuri yeZimbabwe pane vese vari kundoona kana vari kupi, ndinokumbirawo rubatsiro. Ndatambudzika, handikwanisi kutsanamuka ndega kutarisa rumwe rutivi. Alright, kutsanamuka kuita sei? Because tine vamwe vatariri vasinganyatsonzwisisa wedhi kutsananguka kuita sei? Kupikuduka kutarisa kurimwe side. Okay. Kurara nerimwe side. Okay. Ndongorara nemusana zvandakaita zvizvi zvekuti kuti ndirara nedumbu, padumbu pacho panorwadza. Saka nguva dzangu zhinji ndongorara nemusana, saka ndatambudzika mhuri yeZimbabwe, ndikumbirawo rubatsiro. Rubatsiro rwamuri kuda imi munatsotsanangurai vanhu vanatsonzwa kuti muda rubatsiro rwakaita sei? Rubatsiro rwandinoda ngerwekuti ndiwane mari yekuti ndikwanise kurapwa, ndikwanise kufambawo zvinoitwawo vamwe. Alright, aiwa, tiri kupanzwa ipapapo. Ndiane hama yenyu iri padhuze ine phone number dzekuti kana vanhu vakada kuzokubatsirai vanokwanisa kuisa mari ipapo, sezvo imimi musiri kukwanisa kana pakanzi patumirwa mari nhasi hamukwanise kuti muye munoenda kunotora mari iyoyo. Saka tinoda hama yenyu ine phone number yekuti kana mari yakazoiswa inokwanisa kuita sei kuenda kunotora mari iyoyo muchibatsirikana. Ndiamai. Alright, namba dzavo dzinoti kudini? Inini namba dzangu 078 52 55 370. Alright, namba dzamama tichaisa pa screen handitika munokwanisa kuvabata. Munonzani? Tebitha. Alright, munokwanisa kubata mama wacho panhamba dziri pa screen kana kuti munobata isusu veChibanda Media. Pari zvino ndotisarai zvakanaka. Manasi.